Drewmas media ine dzidziso ine nhungamiriro yekuti pagwara reupenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayara shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Tinokukwazisai, tinovimba tiri kukuwanai muri vatano kunzvimbo dzese dzamuri. Nhasi uno tiri mumusha wechakari. Ndofunga munotondera mazuva mashoma anaya tanga tiri pamusha uyo pakatemwa munhu nedemo. Ndonyaya tafambira kunoku patazosangana nenhau yatinayo zuva ranhasi. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Siyalibingelela zonke indawo lapho elingabe likhona. Nithemba silithola liphile kuhle. Sihlangana njalo phela silokho sisekadoma ngale lapho kule ndaba eyinye engazwisisekiyo ukuthi ihamba njani, eyomfazi ozithele ozitshisileyo, singazi ukuthi iludubo bani olwenza ukuthi umuntu wazi qukula kabuhlungu kanje. Elami igama nguThando class. Sekutaurwa kuri kuitwa naThando, tafambira nhau mudzimai akazvipisa nemoto, akazvipisa akazvidira petrol ndokubva azvitungidza, asi akazokwanisa kudzimurwa nevanhu vaive pedo vachiita zvokumufukidza gumbeze kuti asafe. Nanhasi mupenyu ndosaka taakukwanisa kumuunza pachirongwa chanhasi munzwe kuti anoti chii chakaitika. Yebo, intombazana le ikhanya ibifuna ukuthi izibulale sibili kodwa akayisakwanisanga ukuthi ife ngoba bekulabantu eduzane abenza ukuthi bamunceda engakafi. So sifuna ukuzwisisa ukuthi kanti yini kuhambe njani ukuthi umuntu azazilimaze kangako. Vazhinji vari kutaura kuti munyika yeZimbabwe mamhepo ari kutenderera. But pari zvino regai nditi mamhepo ari mumusha wekadoma. Nekuti hazvinzwisisike. Regedzai timupe mukana wokutaura nhau iripo zuva ranhasi. Haiwa phela simpe ithuba lokuthi akasitshela ukuthi kwahamba njani. Wachengeta ndika tasimbomata ate zvakatoitika ine handingatogona kutombozvinzwisisawo ndichiseva kuzozvinzwisisa kwacho chiro nanhasi handizivi kuti chii chakanyatsa kutoitika, nditozivi kana kuti kunoita zvirindedzera because patauye tanga tanzwa kuti makazvipisira nhau yemurume uye zvamanga mane pamiri pamakabvisa, saka ndo nyaya chete da kuti nyasonzwa kuti zvakafamba sei exactly. Ndasitara pamiri makada kuti nhau yemurume inongoriwo mhepo yakangofambawo, but kutozvipisa kwacho kwazvakaita izvi ndakazvipisawo ndiri nemunhu iyeye nekuti pamwe otherwise ndakatozvipisa ndiri pamwe ndege pamwe dai ndakatofa. Kungotiwo vanhu havazoshaya chekutaura, handina pamiri pandandinapo ifini kana makadzi angu ari mubva nditori kuchegutu ndakatodzoka kuno kunezuro wazotora mushonga wangu. Asi mamanetsana chii nekuti munhu ungangopatika nyangwe dzikanzi mhepo idzodzo ungangopatika wakutora petrol zvidira nekuzvipisa. Ungangogara uchingopatikanawo. Inini ndiri munhu ndakararama ndine murume ipo pana murume wacho achizoenda kusiyana kwatakaita kumwe futi kwakandirwadza, ndazopinda futi mune imwe relationship ana zvingodaita same thing otongata itangu ndingosvika pakutozviparadza. Chii chakaitika kumurume wenyu wacho wekutanga? Murume wangu wekutanga wandandinaye panapa takagara tese, but haana chakakwanisa kuti abvise wape kuvabereki vangu. Munhu akandowanawo ndine vana vangu, but takararama kwe9 years tichigara tese. Tasvika pakutenga mombe, tagara next farm iripo.
tichiita zvekurima tikatenga mombe dzikawanda kudanga takunonetsana akazosvika panguva yekutengesa mombe dzedziko zvekuti dzimwe dzacho 2 dzaangasiya akadzisiya zvekungoti ayehe ndakusiyira mombe dzisina bhuku vana yacho ikarwara ikafa yechi2 yacho ndo yakatozosangana netsaona iyoyo kuti patakazvipisa mwana wangu mukomana ndo akauya akaitengesa kuti ndikwanise kurapika ndikwanisa kudzoka kunokumba iyo irelationship yenyu yekutanga ko yaye zvino izvi iye yekutanga yachita njodzi murume wenyu wache ari mujeri inhau ye yakamuendesa mujeri asi mujeri kunyepa kwevanhu ari kumusha kwake kwamutoko ndo kwamutoko anonzani saka uyu wamanaye pamakazopedzisira maona kuti zverudo zvaramba anga akuramba iyi tangotadza kungodzwanana pamashoko chete kungotaurawo but iye andikambombe problem kuti ndikatota neshoko rakandiudzana kunditi futseke na kuti kudii ndikanyeka nechitosungirira mwana waridzipa zvinhu ko saka imimi kuti muzoti mafunga kuzvipisa kudaro toti imhepo hayo sematauro amuri kuita asi kurudzi kwenyu pane akambozviitawo here izvozvo kana akazviuraya kana akambokomita suicide zvokuti tingati ndokwaakubva mhepo idzodzo ndiani ndikamunin'ina wangu akatonwa seneti munin'ina wenyu aitogara mbainaimandigara maigara naye panapa akanwa saineti ndaigara kwandaigara uko kumunda kwangu iye ndiaigara panapa ndikazongofonerwa kuma 11 ndousiku kanwa saineti akatoka ainzi chii chanetsa kuti azozviuraya hapana chatinoziva nekuti munhu anzi akangoswera achingotaura kuvanhu kuti nhasi ndo last day rangu saka vanhu aingoti munhu ari kuzvifarirawo zvake anga akaroorwa anga asina kana mwana anga asina kana mwana mwana mudiki anaende free ane 6 years ane 6 years afa saka zvichireva kuti mhepo iyi iri kutendera mumhuri menyu imimi pakuzvarwa kwenyu makazvarwa muri vangani uyezve kumusha ndiko kuna here ndina baba wangu ndakazvarwa ndiri 1 kana mama ndokati 7 munin'ina wangu andiri kutaura mwana wababa munini munin'ina wababa vangu vakazvarwawo vari 3 sofa kwasara 2 zvinonzwisa tsitsi saka tingati pari zvino zvane nguva yakadii zvaitika izvi uyezve kana kunzi rubatsiro rwamuri kuda kubva kumhuri yezimbabwe chii chamungade kubatsirwa nacho zvekuzvipisa vandinavo ndatove nemwedzi tasvika musemandindienda ne2 weeks tikasvika mangwana isi mangwana sandindienda nemwedzi ne2 weeks mhuri yezimbabwe ndakukurudzira kuti munhu akagumbuka asazosvike pakutongera mwari nekuti mwari amutongeri izvo ndangokurudzirwa zvangu unogona kuita hasha ukabatikana zvakanyanya but mwari ndiye anoziva nguva yake anenge akazviitira tanzwa kuti murume wenyu wacho wamakazoita kuti muzvipise ndiye security guard uyezve anotone mudzimai wake ari kuharare maizvizero tane mudzimai okay ko iye kana azosvika pakuti haachada kuti zvaigona kubva zvakuzvitsepa kuti muzvipise aiwa akana zvisiri izvo haizvozvo hazvisi nekuti haasiri munhu wandatanga kugara naye ende haasiri zvetoti vana vangu vandautori nawo inini semudiki wacho ndakabva kari kacheche ndichitongozvirerera ndega kusvika akasvika grade 5 yakari saka handingamboti nekuti munhu angati haachadi kana kuti kudini kuti kana murume anambogera ambobuditsawo
but chiri kundishungurudza inini uyezve chinogona kushungurudza mhuri yeZimbabwe ndechekuti munhu ungopatwa wangoti ndauda kutozviuraya, mhepo yacho inenge yanyanyoita zvokudini pasina kana chawatadzirwa. Zvanetsa ndakandotaura kuti chiri izvezvi kana tinyatotozvirondedzera ndinoona chandinombokwanisa ndina chandotomboziva kuti chii chakaitika. Ndina pamwe dai zvinzi ndakatofa pamwe vana varidzi ndiaitogona kutofira mujeri nekuti vanhu vanogona kutadza kunzwisisa kuti kosei munhu akazosvika pakuzozviuraya kuzozvipisa, asi kuti iye munhu akakurumidza kuitawo zvivindi zvokuti akakurumidza kundifukidza gumbezi kuti ndisaparari. Ko Petrol munzi makazvidira makaiwana kupi? Petrol ndakawana kwaanoshandira. Kure zvakadii kubva kumba ukuku? Kune mufambo. Saka toti isusu mhepo yakakupfekai zvekurwa kana 5 km kunotora uko moya muchizvi. Hadzimbokwani 5 km zvadzo, but nangu zvatondinetsa nyatsa kurondedzera nekuti kunoitwa kunorarama zvichikorokoza. Ndakatoswera nevana vangu tichitokorokoza, tichokurukura nevana vangu tikatopedza tikatonogaisa matombo edu tikatosiya mba mangu nemavo. Nekuti changa chiri kunyanya kundivhiringidza idistance kai kuti kana zvikanzi kumashops kwatabva uku panonzi pachiyapa paPetrol mine apo totizvo Petrol mine it's about 3 kilometers ka toti kubva ikoko munhu unotora petrol usingazivi ngori mhepo yakakugara wozosvika wozvidira wozvipisa. Hamusi kuona kuti mhepo yacho inenge yanyanyisa ipapo? Hai, ndatombozvinzwisise nototi kuchera kutobva ikoko kwacho ndatotsva kwacho ndatongosvika panapa nekutodarika achitotsvaga mota kuti tiende kuchipatara. Kuna gogo wangu akatozozvisa amangwana kuti ndiri kuchipatara. Asi sezvo mati inenge mhepo yanga yakakupfekai panguva yamaizviita maisaziva kuti ndozvamaita, makanzwa here kana kurwadziwa pazvaitika izvozvo kana kuti makatozonzwa kurwadziwa late? Kutorwadziwa chavo chavo ndakatozokunzwa ndatova kuchipatara ini. Ndakatozonzwa kuti ndiri kurwadziwa ndatove kuchipatara nekuti panapa ndakatosvika ndokutozva ndakasvika vana vakarara mbao ndikatopinda mbao ndatanga kuzvikwatanura maganda se zvinenge zvakazara mvura zvino vanozvitsvaga mota kuti ndikwanise kuenda kuchipatara. Kutozorwadziwa chavo chavo ndakatozokunzwa kuchipatara atove mangwana atove sandi ndatove muchipatara ndisingachaoni ndisingachagoni kutaura ndakasvika. But mimi sei makanga mafunga kuchuza nzira yekufa inorwadza kudaro zvokuti vamwe vanozvisungira kana kunwa mapiritsi hazvisi zvaitori nani here pane zvokuzvipisa kudaro? Ndiri kuti inenge ichitori mweya nekuti zvinhu matablets acho mumba macho aitovemo handinotonwa but ndakatomasiya. Ingora mweya kuti ungorwadziwa kana kuti ndiremare handizivi. Urai, tichienda kumhuri yenyu imimi yamabereko, mati muri vanganizve? Kuna mama wangu tiripo 7, kuna baba wangu ndakaberekwa ndiri 1. Saka tingati pane zvinogona kunge zvakaitwa nevabereki here zviri kusumudza mhepo dzakadai idzi? Ndinganyepe zvangu kuti pane zvinogona zvakaitwa nevabereki nekuti iniwo ndiri mwana akatokurawo ndichererwa nambuya nasekuru. Kana masvika apo ndopana mbuya wangu vanobereka baba vangu ino ende support vanotarisirwa kubva kwandiri. Baba vangu vacho vandikutaura nezvavo vakafa, vaningi navo vacho vakafa. Kumhuri yagogo vangu chavo kwatongosarawo tete 1 vanova ndo vari kutondipepawo pari zvino vanogara kuchiguta. Zvokutiwo kuti ndingati pane kubata-bata kwavakaita hapana kubata kwavangaita kwekuti vangabva vauraya munhu ari kuvachengeta ivo vatoperawo basa zvavari izvo zviya. Unongobatwawo nemweya wenzvimbo, mune mweya wenzvimbo negore ramakamboita mweya wevanhu wekungofa zvisina tsarukano. Mamwe asaineti mumwe mwadi. Iye murume uyu wamunai nguva ino
akatorowo sei pamakazvipisa apa ende ari kutiwo chii achiona makadai? Munhu achiri kutobatikana andoti chipo handoziva kuti wanga wagarwa nechii, wakanyanya kugumbukei chaizvo kuti usvike pakadai chawakatadza kana kutaura kana kuti wakangondiudzawo kuti chii chakurwadza kuti usvike pakuzozvipisa. Munhu achiri kutongoshokeka ivhenekana naye anotobatikana aitokwanisa kuuya kuchipatara achizondiona. Muno macho akutotya kunotoriwo nevamwe vari kutomuthreatina kuti ndiwo wakapisa munhu toda kukucheka nzeve toda kudi kuti naitoti ndikapora vanhu vacho ndinokwanisa kuvaona kuti iregerere mwana wavaridzi nekuti asiri akazvikonzeresa. Iri munhu wasati akunyatso kuti ndifambewo ndinzwewo kuti chii. Asi ana tete vakafamba vanofanira kunge vane zvavakaudzwawo, asi kuti vandiudze ndiri zvandakaita kudai sezvinhu zvinenge zvichivaremera. Nekuti ndiri kuchipatara itondiudza kuti kushandisa miti yeuro chichi pane kwatakatofamba ndo vanotoziva zvavakafamba vakabata vakaudziwa. Saka murume achiri kukudai here nezvamakaita izvi, nekuti tiri kunzwa kuti ane mudzimai wake, madai haachatyiri kuramba achigara nemi? Chirongoti haungazivi zviri mupfungwa memunhu. Pamwe pari zvino yanenge achingotiwo kuti handingakwanise kukudza kuti handichadini kuti uchiri kurwadziwa. Pamwe ari kumirawo ndikatanga ndapora kubva ndoudza kuti shamwari handichakwanise kuramba ndichikontinua. Pari zvino yari kutaura kuti ndichiri kubuda ndizivi zvangu kudiri. Wangu mambotaura kuti inenge mhepo zvanga zvakubata, asi ndambonzwa kumashure muchitaura kuti kunenge kwakunetsikanawo kweupenyu, matsanangura kuti makamboita imba ikaparara, murume akatora zvese, makuti muchiitawo imwe mowana kunetsana mukati memba. Imimi hamuna here kana kuti shamwari dzamunokwanisa kumbokurukura nadzo kana muchinge maremerwa kuti mumbowana kubatsirika than kubva maita zvinhu zvinozokukuvadzai kudai? Shamwari ndinadzo. Nadzo shamwari dzangu zacho dzakatoshayiwawo kuti sei, nekuti vanhu vandotosheya navo zvakanyanyisa. Zvakanyanyisa, but handitozivewo kuti musi iwoyo chii chakaitika kuti nditadze kusheya navo. Nekuti hapana chandaikwanisa kusheya navo hacho, nekuti hapana vanhu vandanetsana naye. Ndiyo nawo yatanga tinayo muri yeZimbabwe, ndofunga mazvinzwa zvavataura. Iyo indaba akadesilayo muri yeZimbabwe silo mama lo olapha ozichise ngePetrol uthathe wazithela wabesezibhebhisa yena. Kusiya ngendaba ade sizoyikhulunywa ngabantu ukuthi ubehamba le ndoda engasoya kade ehlala layo, kodwa njalo bathe ukuhluphana endlini singazi ukuthi indaba yani, kodwa kakhuluma ukuthi ngeyani. Yikho lapha athethe khona iPetrol wazithela wazichisa, singazi ukuthi injongo yakhe ibingeyani, ibingekuthi azibulale yini, yikho limbona enje. So kodwa yena ngokukhuluma kwakhe uthi hayi kayisiyo problem yokuthi indoda ingabe iyo eyenza ukuthi azichise, kodwa uthi asazi umoya ade kuye oyenza ukuthi kube njalo. So ubekhuluma njalo echasisa ukuthi kulomunye umnawo wakhe obhubhileyo njalo ngendlela engazwisisekiyo, futhi eyokuthi uphonga unatha ipoison wazibulala, kodwa yena uzichisile kasafanga. Yikho limbona elapha. Inafana chani ngambokurukura mwana wamai. Imi zvamauya kudaro zvanaka. Kana taura zvichemo zvacho hapana chandingaiteni. Amen. Tambotaurawo kumuri yeZimbabwe kuti kana paine vanokwanisa kuvatengera mafuta ekuti vange vachizora, uyezve kana rubatsiro chero rwavanenge vakwanisa kuita kuti vange vachiita sei vachiyamura. Asi tanga tadzimbikana zvikuru, saka tati timbonzwa kwamuri kuti ko chii chapinda mumhuri naigogo. Ndizvozvo idiwo zviri kutondikanganisa kuti mwana wangu uyu kusvikidzana kuti hadai chii chiri kuitika mumba mangu muno.
ndakurira mwandisanambora zvakadai ini ndingondoona chindimutsa kutonzwa makuseni ndinorwara makumbo kaizvi handifambi anochera ndiye ndiamuchengeti wangu uyu ndinorwara ndine makore akawandisa ndisingaendi kumvura handiendi kuhuni handiendi kupi murume wangu ndianotochera mvura naiye kana pasina zvawakauya bhodhi wako rikati zvanaka kuseni manje ndomuka gogo mamuka ndikati ndamuka chii sikanzi mai hapo aenda kupi sikanzi amai aenda kuchipatara zvane zviningizva izvo zvake zviri mavo ndikati kochi ndizvamama aita sei sikanzi watsva mumba hanzi aiyo uko kumiri uko kwanga kunekwa siya imba yakachienda uko kunei sikanzi hatisi kuziva ndatsvaga motikari kuti aende kuchipatara ini makumbo andini ndinoita sei tora zvikumba izvi udi unoisa mutoireti oisa mutoireti ndakachema baba ndakachema kuti koine zvandirinherera ndakura uwana wese wakapera kufa ko ndichachengetwa ndikukutora kwacho here mwari ikoko asina kurwara mwana wangu agoita manga kudai orati ndichanzwa asi mwana wangu ndakamubvunza aenda kuchipatara akati mulungu musamupe mhosva murume wangu nei wakaita sei sikanzi aiwa takangopesanawo zvedu asi mhosva ese murume ndiyangu inini ndega kunyepa here aiwa ukaita zvine ndanyarara anhu ari kuenda kuchipatara vanongoti ona wasvika motikari wasvika kai murwere apa mai ndakachema nasekuru ake takachema pano takachema chii mwana ngutosvikidzana kudai wakaberekwa zvakanaka mwana akakumba zvakanaka kuchakazouya chii unoziva mai mumwe neumwe ane firo racho anyarara manje handiti mazvionera megari idzi matifambira kudai ndinokutendai mwari ngaarumbidzwe mazvionera ndinotenda kwamuri aminotinga zvitosei ndiyo nhau yatanga tiinayo tongai tinzwe zvinofamba sei chokwadi kuti munhu unozvidira petrol kuzviuraya wozoti mamhepo kufamba 2-3 kilometers kunotenga petrol mamhepo akakugara chete. Nyaya dzerudo mhuri yeZimbabwe dzapedza vakawanda kutaura kunoku mumusha weHarare kuGrenary kune mwana wechikoro akabatwa nehanzvadzi yake ari mumba aine mukomana anoita form 4. Vabatwa kudaro akahwandisa mukomana pasi pemubhedha asi hanzvadzi yacho yakazvibata. Uyu musikana akazoti dhuu kufunga kati ko baba vakadzoka kubva kubasa vakaudzwa nyaya iyi vanozoti chii, akagofunga zvakare kuzviuraya ndokuzviuraya. Ya kunzima yizo phela indaba zothando lezi. Ngithemba lizwile kuthiwa untombazana lo ube le ndoda yakhe ade hlala layo yona iyo kuthiwa kube lokuhluphana phakathi kwabo, yikho wagcina phela secabanga ukuthatha phela kuthiwa yikwini ipetrol ezithela laphiyana ezibhebhisa, kodwa kasafanga, wagcina esencediswa yindoda yakhe yoneyo. Kodwa yena ngokukhuluma kwakhe uthi hayi, mina ngikwazi ukuthi yini okwakuzokwenzakele, khanya yimimoya ngoba angazi ukuthi ngakucabanga njani kumbe ngazitshisa njani. Yinye into ade sihlupha ukuthi kanti engazenza indlela le
khetha ukufa okubuhlungu kangako ingabe uyenze enye indlela kungcono, kodwa lokhu hhayi muleZimbabwe yikho lathi sesicina sithi kudwa yimimoya engani sibambile eKadoma khona ngale, ngoba hhayi indlela ade sezikhethele yona ibuhlungu kakhulu. Sikhuluma nje kulenye indaba esizwa phela kuthiwa eGrenadi ngale siseHarare, kuthiwa kulo mntwana wesikolo omncane uthe ubeke ilanga lenelo kayanga esikolo, kodwa usele phela wangenisa omnye wakhe ade ehamba laye, singathi i-boyfriend yakhe endlini besenza uthando. Uthe esizwa ukuthi abadala sebefikile lobaba wakhona seyizwile indaba, kasathathanga isikhathi, wathatha amaphilisi wanatha wahle wazibulala. Ngenye indaba layo le eseHarare. Nyaya dzerudo, rudo rukonzeresa rufu. No wonder why zvese zvichitanga naara, rudo, rufu, zvinobva pamwe chete izvi. Asazi ukuthi imhosva here kunzi uthando. Toita sei? Hongu mhuri yeZimbabwe, ndicho chirongwa chatanga tinacho muzuva ranhasi. Ngatisangane imo nezvimwe zvirongwa. Regai tidzokere guta reHarare. Hayi mhuri yeZimbabwe, wothi phela sihlangane kwezinye inhlelo. Lolu yiluhlelo ade silalo namhlanje, wothi sibuyele thina eHarare. Nyaya yerudo ini ndazvimirira. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.